Asi munhu wavava haana kuuya nhingi. Tipei statement yenyu. Weku kunonzi kuchi? KuChinhoyi. Ah, kuChinhoyi kuchi? KuMusengi farm. Musengi farm. Ehe, ipai statement mudare. Mirai nhingi vatore statement yenyu. Munhu uyu akatodrivirwa kutonosevha somewhere. Zvekuti haana kuzouya toda kuziva kuti haana kuzouya sei. Ah, musoro idare. Eh. Eh, ndaka ndisekuru vangu ini vanohanzvadzi ya Yamai venyu. Eh, vakandidaidza kupurazi kwavo zvikanzi vaone maprojects andiri kuita. Ndobva ndaenda ndikanoonawo zvavaiita, vairima macabbage. Ndobva vanditi ano muzukuru itawo chi ukwanise kuwanawo mari. Ndikati aora sekuru. Then muna that was 2023 muna November ndakabva ndakwanisa kurezawo mari 350 ndobva ndavapa. Ndobva ndavapa mari ndichiti ndirime soya beans. Saka mvura ndopainga yakuda kunetsa kunaya. Ndobva vati ano muzukuru soya beans hazvichaita kuti uite seurime torima chibage. Muna January mvura inozokwanisa kuita sei? Musati makondinya zvenyu ngatidai. Imi zita renyu? Prosper Chiguta. Prosper chii? Chiguta. Chiguta. Chiguta, yeah. Muri kumhangara anonzi ani? Knowledge Temple. Oh. Pamwe Oh. Ngatifambei nenyaya ngataurei. Saka muna January zvikanzi nasekuru hauna mvura ichaita sei, mvura ichanaya. Zvinhu zvandandatenga mainputs ako ndakuita sei, ndakumashandisa kuhorticulture kwangu. Ndikati alright sekuru, zvikanzi kana ndazorima ndozokudzorera chi mari yako, kana tozorima muna November, muna November muna 2024. Up to now sekuru vangu havasi vandipa mari yangu, ndichindidzorera mari yangu, ndikavafonera vanongokuti haiwa uri muzukuru hapana mari yangu havachada kundidzorera kusvika nanhasi. Unotora ari mainputs here kana kuti iri mari? Iri mari. Kuti ndikwanise kutaura 350. Kuti ndikwanise handina chandinovaita because ndamai. Saka ndangotorega nyaya iuyewo kudare tikwanise kuyananiswa vandidzorere mari yangu. Vandidzosere mari. Eh. Then mobva mangoti museyamwa mopedzesa kuti dare rakaona zvakakodzera kuti bhadharai mari yemunhu. Vabhadhara. Saka vada kusevhwa nejudgment. Voda kudzokerwa futi. Mari dzese manje dzakunakidza because mune makudziwana idzodzo. Mari yemunhu chikwereti chekuti mapa munhu mari. Kana munhu akafeira kudzosera mari yenyu motanga maenda kudare kunomhan'ara kuti adzosere mari. Anodzosera nemari yenyu yese yamakashandisa munyaya iyoyo yekuti azokupai mari yenyu. Anobhadhara. Ndozvamungati makweretesa munhu mari kuti akudzoserei mari motanga marasikirwa neimwe mari. Hakuna zvinhu zvakadaro. Sumukai zvenyu mugarire apo musaine bepa iri.